Tenzi muchanzwa ndoimba zvepamangwanani ndinonamata kunemwi ndinochema imwi ndinoda mweya mutsvene unditungamire itanye nzira ichene kuneni munzira avo vanhu vari kuda vachapiwa tuso Mwari anovachengeta nemutsa senowo ndinoda mweya mutsvene unditungamire itanye nzira ichene kuneni munzira. Mangwanani vana vaMwari. Toda kutenda Mwari zvikuru mangwanani ano tapuwa mukana wekukumbana e, nyama nemweya zviri pamwe kuti tidzidze zvimwe zvine chekuita neruponeso rwedu. Ndofara kusangana nemi panguva dzamangwanani, Mwari achitaura nemi, Mwari achitaurawo neni. Tadii tambovhura maBhaibheri edu mangwanani ano kuna Madzimambo echipiri chapter 6 tiverenge vhesi ya 1 kusvikira vhesi ya 7. Madzimambo echipiri chapter 6 vhesi ya 1 kusvika 7. Musoro wenyaya unoti Wamboona here kamuti? Wamboona here kamuti? Handizivi kuti mamuchirotei manheru, asi mangwanani patamuka mubvunzo uri kuti wamboonawo here kamuti? Ndakuverenga makateerera Second Kings chapter 6 verse ya 1 through to 7. I'm now reading in your hearing. Ndakuverenga muBhaibheri reChishona rinoti. Zvino vanakomana vevaprofita vakati kuna Erisha, Tarirai zvino, apa patigere pamberi penyu pakamanikana, hapatiringani. Titenderei henyu tiende kwaJorodhani, umwe neumwe atore dandapo, tizvivakirepo patingagara. Iye akapindura akati, Endai henyu. Vhesi ya 3. Zvino umwe akati, Tinokumbirawo kuti imi mutende kuendawo nevaranda venyu. Akapindura akati, Ndichaenda. Naizvozvo akaenda navo. Vakati vasvika kwaJorodhani, vakatema matanda, asi umwe wakati achitema danda, demo ndokuwira mumvura. Akadanidzira achiti, Haiwa tenzi, haiwa tenzi wangu, nokuti rakanga rakumbirwa. Munhu waMwari akati, Yawirepiko? Akamuratidza pakanga payakanga yawira. Erisha akatema rutanda akarukandirako, akapapamadza demo, akati, Chiritora hako. Iye akatambanudza ruoko rwake akaritora. Dai Mwari angakomborera kuverengwa kweshoko rake. Musoro wenyaya unoti wamboona here kamuti pachapter 6 pataachiverenga apa. Tachiona vatemi vematanda vanakomana vachiinda kuna Erisha. Tanga tichiona demo richidonha, tachiona demo richisimuka, but muchapter yese patachiverenga, wamboonawo here katanda? Zvakakosha kuona kamuti kamuti kari pachapter 6. Kanhu kadiki kanoappear zvishoma, asi maonero angu ndichianalyza chapter iyi, ndo main actor pachapter 6 kamuti. Dai papasina kamuti, dai drama rese risipo. Honai nyaya iri kutanga, wanakomana yemunhu wachinyunyuta nekugunun'una kuna Prophet Elisha. Zvikanzi, "Patigere pamanikana, tiri kugara pakamanikidzika." Vhesi 1, takamani dai matitendera taenda kunotsvaga tema miti tizviitire pakatambanuka, tiri pakamanikana. The person who realizes the need in the chapter is not the prophet. Munhu anoona dambudziko pachapter iyi vanakomana vaprofita. Pachapter 6 ndo vanoti, "Haa, zvanyanya, takamanikana." Nzvai, vana vaMwari, dzidza kuona dambudziko. Learn to realize your need. Dambudziko ratinaro nderevanhu wasiri kuona rubatsiro rwavanofanira kutsvaka. People are sick and tired of focusing on the minors, majoring on the minors while minoring on the majors. Hausi mukristu akakwana ukasatorawo nguva yekuona paunofanira kubatsirika. Inzwai, vana mai vakuenda kumabasa nana baba, mamuka zvakanaka, zuva rakutotanga. Dzidza kuonawo mukana wekusimudzirika. Learn to see opportunities for improvement. Pachapter 6 wanakomana uri kuti, "Hai, hatingarambi takagara tiri pakamanikana." Ona dambudziko rako ubatsirike. Realize your need, learn to grow. Umwe pabasa anenge achingoona zviri kuitwa pabasa, iye haatombonawo mukana wake wekuimprove. Vanotomboedza kuunza maperformance appraiser, vomboedza kutokupa maself assessment, evaluate your work. Dzidza kuona paunofanira kuimprova. Hausi mukristu akakwana kana usingakure pane zvaunoita. Even chimiro chaicho, nezuro wainyeba, nezuro chai chai wainyepa, kusona bhodho rokunyeba. Uri munyebi, unotaura manyepo kusvikira akutange shuwa. Unotaura manyepo kusvikira iwe wakutobhilivha kuti, "I think manyepo angu ishuwa." Learn to grow, learn to learn from past mistakes. Munhu ngaadzidze kukura kuti zvandaa ndiri nezuro, ndaamukristu ari nani nhasi. Dare to be a Daniel, dare to grow, dare to stand alone. Dzidza kuti, "Mwari, nhasi patanga zuva ndichava mukristu ari nani kudarika nezuro." Umwe munhu haatooni need yake, so kutoona need yake haaoni. Asi mofunga kuti zviri normal here nhaisisi? Kaminiskirt kamunopfeka kanoita kadiki every day, imi hamutioni before mawindi, ah, vamboridzawo muridzo pati mega, hamusi kuona here kuti kanyanya? Usati wabuda mumba, learn to see your need. Kuna vamwe ane hasha, and up to now haatozivi kuti ane hasha, anotofunga kuti ari normal. Learn to see your need even before other people see it. Ehe, muchaenda henyu mukombi, munokwira nevamwe, but chimbonzwawo kuti hausi kunhuwa. Wadirei kuisa kombi yese pakaoma? Learn to see your need. Ndaane mazuva akati wandei ndisina kugeza, rega ndimboshambidzikawo muviri waMwari uyu. Ndosaka paya paya Jesu akati, "Tarisai pamari pane chii? Mufananidzo waani uripo? Tiudzei runyoro rwani, mufananidzo wani uripo pamari?" Zvikanzi, "A, ndewaKesari." Jesu bva ati, "Chipai kuna Kesari zvaKesari." Aitotaura akabisira kuti iwe neni, tarisawo mufananidzo wako. Bhaibheri rinoisa pachena, takasikwa nemufananidzo waMwari. Chipa mwiri wako kuna Mwari as a living sacrifice. Give to God what belongs to God. Your body belongs to God. Kadyiro kako, dzidzawo kuti uri kudya uchiisa chikafu mutemberi yaMwari. Learn from past mistakes. Kapfekero kako, wambogeza here? Uri kutaridzika zvakanaka here? Learn to learn from your past. As the day begins, vana Mwari, takutanga zuva idzva, let's aim to become better people. Even kuchikoro chaiko, wanenge wachingowana mazero, mazero, mazero. Ukambowana 2 out of 20 ukafara, but 2 nazero ndizero futika. Learn to see your need. Where am I getting it wrong? Where am I missing the point? Mozati vamwe vanhu havatodi kutofunga pfungwa yekuti ndepapi pandingadaro ndiri kurasika. Zvakafanana nemunhu ari kuadresa vanhu vakawanda uye asina kuvhara zipi, anotomirizika kumberi kuti dai ndaonekwa, achitomiramira dai ndaonekwa. Haasi kuziva kuti zipi yake yakavhurika. Vanhu vari kutonzwa votonzwa nekunyara. Totarisa paiko nhai baba ava, dai vanga vango dai paita anomudzawo, vese vachinyara, iye ari bhizi kunongedzera kuti gadzisai apo, gadzisai apo, asi zipi yake yakavhurika. Vanhu vanoti tonyarira papi? But if you learn to self introspect, if you learn to look at yourself more than you look at others, you will become a better person. Chapter 6 verse 1, vakaona vega kuti nzvimbo yedu yaduku. Iwe usada kuonerwa neumwe, chimboonawo wega. Learn to self introspect. Dambudziko ratiinaro nderevanhu vari bhizi kunyanyozuma upenyu hwevanhu, vasingazume upenyu hwavo. They see mistakes in others and they forget to see their areas of improvement. Learn to realize your need. Ende chimwe chinokonzera kuti tisaone need yedu, tiri kunyanyoona zvivi zvevamwe too much. Ko sei muchiita kunge mabhaibheri enyu asinawo vaFiripo, kuita kunge mapeji evaFiripo akabviswa mumabhaibheri enyu? Pana Philippians chapter 2 verse ya3, Bhaibheri riri pachena. Paul writes in such a loud voice, zvikanzi panapa, "Musingaite chinhu nenharo kana nekuzvikudza, asi umwe neumwe ngaati nemwoyo unozvininipisa vamwe vanomupfuura iye pakunaka." Philippians 2 verse ndeya 3. Imbosiya pfungwa yekutsvaga zvivi muvanhu, umbotora pfungwa yekutsvaga zvivi mauri kuti Mwari akubatsire uimprove. Ndo dambudziko rinoitika nevakristu anhasi. We focus too much on others, busy kuona karutsanga kari mumaziso evamwe, iwe usingaone zidanda riri muziso mako. Hanzi naJesu, dai wambobvisawo kazidanda mauri so that you can see clearly kuti uyu ane katsanga, uyu ane katsanga, uyu ane katsanga. Anobva atozvina ari mutsvene. Hanzi naIsaya pachapter 65 vhesi ndeya 5, type iyi, zvikanzi panapa, vanoti, "Mira woga." Isaya 65 vhesi ndeya 5, "Usaswedera kwandiri, nokuti ndiri mutsvene kudarika iwe." Iye anongoona zvakanaka zvake. "Mira woga, usaswedera kwandiri, ndiri mutsvene kudarika iwe." Inzwa manje mupfungwa dzaMwari, zvikanzi nevhesi, "Ava hutsi mumhino dzangu, moto unopfuta zuva rose." Usaite tsika yekuona zvakaipa zvevamwe kudarika kuona paunofanira kusimudzirwawo iwe. Realize your need, learn from past mistakes, dare to reach perfection. Kune umwe anongofunga kuti ndakazvarwa zvepasi pasi, kana kubasa ndofanira kuita zvepasi pasi, utsanana hwacho tiri vanhu vepasi pasi, mamarks edu muchikoro ngaanguva epasi pasi, tatomira edu Jesu auye. Before Jesus comes, before Jesus comes, be earthly relevant. Yes, we are waiting for the second coming of Christ. Hongu, hatina musha panyika, asi takamirira kuya kwaJesu. Do your best. Do nothing less than your best. Do nothing less than your best. Aim to reach perfection. Ndosaka vakomana vari kutoti kuna Elisha, "Patigere pano hapachaiti." Anotoona ega kuti zvanyanya. Pavhesi ya2 zvikanzi, "Titenderei henyu tiende kwaJodhani, umwe neumwe atore dandapo, tizvivakirepo patingagara." Iye akapindura akati, "Endai henyu." Kureva kuti vanhu vari kutoona need yavo, but before taita zvatofunga kuti zvakanaka, ngatimbotsvagaiwo kuti Mwari anozvibvumidza here. God is sick and tired of people who press on with their convictions. God is sick and tired of people who do what they think is right and ignore completely what God thinks about it. Motovhura mavhesi, motoona kuti hai, ndogwara iri, asi Mwari anoti kudii? Ndi pfungwa dzangu, mwoyo wangu uri tondiudza kuti ndo zvakanaka. Mwoyo wangu, kamwoyo kangu aka, kamwoyo kacho kanyanyokosha kudii? Mwari anoti chii nazvo? A conflict of what I want versus what God wants. Inzwai vana Mwari, zuva rakutotanga, ndo reriri zuva rese nhasi. This is what will punctuate the rest of your day today: a conflict of what you want versus what God wants. Kunetseka kuti zvinondoita zvipi. Pauro anonyora, "Ndiri munhu ari pakutambudzika. Zvakanaka ndotozviziva, ndoda kutozviita, asi ndongoona ndaakuita zvakaipa zvacho." Conflict. Yedza kuti Mwari aise chidhindo pazvese zvatinoronga. As you start your day, my mother, start your day with God. As you start your day, my sister, start your day with God. Imbobvunzawo Mwari kuti gwara iri ndo renyu here? Watoshedzwa kuinterview, watopuhwa promotion patable pako, chimbobvunzawo Mwari kuti ndo gwara renyu here iri. Wawana stand, une kamunda kako, wafunga kurima, chimbobvunza Mwari kuti ehe, zvakandinakira, I know I want this with all my heart, asi Mwari munoti ehe here? Consult God before you do anything. Ndoreva imi sisi Keresenziana, mpato yamukomana akudzai kuti matama enyu akatsvukira ndokudai, chimbobvunza Mwari kuti ndo plan yenyu here? Ndo zvakaita vakomana ava. Nai Elisha, taatafunga kunotemawo matanda, asi tiudzei kuti tiende here, because imi ndimo atinoteerera. No matter how much you want something, let your interest and your will be subdued under the will of Christ. Kunyange ukada zvinhu, ukavaviwa, ukati ndo changu, ichirangarira hausiri wemwari. Rega Mwari aite simba pamusoro pezvaunoda. Zuva rese is full of decisions. Every corner you make, kuna vamwe vanhu vaunotovenga, chimbobvunzawo Mwari kuti mufungo yangu pahama yangu iyi ndo mufungo wenyu here, so that kuda kwedu kunoiswa pasi pekuda kwaMwari. Wona munhu wese seakasikwa nefananidzo waMwari. Ndozodzisa Bhaibheri. Kana tadanana, taita zvakataurwa naMwari. Saka vanobvunza Elisha, "Toenda here?" Iye akati, "Endai henyu." Ah, pavhesi ya3 panonakidza. Zvikanzi umwe mukomana akabva ati, "Tokumbirawo kuti imi mutende kuendawo nesu." Iye akapindura akati, "I will go." Ndo theme yedu, "I will go." God says, "I will go." If you decide to go, if you invite Jesus, he will go with you. Onai, ndakutoenda kubasa, Mwari, ndokumbira kuti muende neni. Obva wamirira, akati, "I will go." Ndakuenda kuchikoro, Mwari, ndokumbirawo muende neni. I will go. Ndakutomuka kunosuka maplates nekutsvaira chivanze muzuva ranhasi, ndokumbira kuti mumuke neni, mufambe neni. Iyo bva ati, "I will go." Onai Mwari, ndakutoenda kumunda, ndakumbonosakura sakura, ndokumbira kuti muende neni. I will go. Vakakomborerwa vanotanga zuva ravo naMwari, vagopedza zuva ravo naMwari. Tokumbirawo muende nesu. Usaenda kusina Mwari. Usatenda kufamba nzira isina Mwari. Ko hamuzivi here Jehoshafati? Jehoshafati akaenda, Mwari ati musaende, iye ndokuenda. Nyaya ichitombori yake, nyaya yanga iri yaAhabhu, asi Jehoshafati akakwana kwana Mwari paasina kuti endai. Oziva kuti museve wakaita ngori kumutsoma kudai. Bhaibheri rishona rinoti ipapo Jehoshafati wakaridza mhere huru. Ukadzidza kuenda kusina Mwari, ucharidza mhere huru. Murume mukuru, dzidza kuenda. Tread only where God will go with you. Vanhu vaakuda kungoenda vega, vanotonyara kuenda naMwari. Enda kwanzi naMwari ndoenda newe, ndokuri safe kuenda. Anyway, with Jesus I can safely go. Akaridza mhere. Mukaverenga zvakanaka, muchaona kuti seven sons of Sceva vanoendawo futi kusina mbodzi naMwari endai. Vakaenda vasina Mwari, kwakusvika vachinobvisa madhimoni. Aitwa mabasa akanaka avaedza kuita, but vaita vasina Mwari. Handimborambeini kuti kwamuda kuenda unotsvaira chivanze kuchinhu chakanaka, tsvaira chivanze uina Mwari. Muda kutoenda kumafaro nhasi, muda kumboenda kuBulawayo, endai naMwari. Matomuka muine rwendo, mabhegi mapeka, muda kusvika kuMasvingo, endai mhai muina Mwari. Vamwe muri kuenda kuchipatara, unoona chiremba, enda naMwari. Usaenda kusina Mwari. Seven sons of Sceva vasvika pai pai, havana Mwari, asi vari kuita zvakanaka. Tova kudzika madhimoni naJesu ari panzwa naPauro. Eshuwa, Pauro aitoparidza Jesu. Dhimoni rikati, "Ah, manje Jesu wacho tomuziya, Pauro wacho tomuziya, ko iwe wakamira sei? Unaani? Wakamira wega." Vakachayiwa vese vari 7, vakachayiwa, vakabviswa hembe. Bhaibheri rinoti vakafamba mukati meguta vasina kupfeka, vachichema. Usaenda kusina Mwari. Saka mukomana wepavhesi 3 akaziya nyaya iyi, akati, "Ndokumbirawo kuti muende nesu." Iye akati, "Ndichaenda." Naizvozvo Elisha akaenda navo. Vhesi ya4, vakati vasvika kuJordani, vakatema matanda, asi mumwe wakati achitema danda, demo ndokuwira mumvura. Vhesi ya5, akadanidzira achiti, "Haiwa, tenzi wangu! Haiwa, tenzi wangu!" Nokuti rakanga riri kukumbira. Pavhesi ya5 yeupenyu hwako, dzimwe nguva tomuka wanamata, asi kana ukaenda naMwari, matambudziko paachauya pavhesi ya5 Unochema uine tariro nekuti Mwari anewe. Zvingaoma, zvingarema, zvingarwadza, zvingachemedza, asi kana Jesu aripo, mutoro unoreruka. With Jesus in the vessel, you can smile at the storm. Ah, vari kuita basa, ari kutema miti, ah, he is giving his best mukati mezuva, ari kushanda nesimba, but something unexpected happens. Demo robva rawira mumvura gobi, rabva rawira rese. Pamunenge mutoshanda nesimba nhasi zuva ratotanga, muchiita zvese makaperera, something unexpected may happen. Asi vana vaMwari, nzwai, wakakomborerwa kana wafamba naMwari. Muchaona kuti Elisha represented God. We have Levites and prophets. Levites would represent people to God. Warevhi waimirira vanhu kuna Mwari, but maprophets aimirira Mwari kuvanhu. Elisha is representing God. Mwari aripo. Tiri kutema hedu miti, asi tiri kufara pakutema nekuti Mwari aripo. Makutenda kunosuka, sukai mapuresi mhai muchifara. Pakusuka penyu farai kuti Mwari aripo. Makutotsvaira chivanze, sisi, tsvairai chivanze muchifara nekuti Mwari aripo. As you start your day, start your day with God. Ah, mambo wangu, rawira siyako kumhanyira. Troubles of life, mistakes of the past, tears achichema, zviudze kuna Mwari. Unoneta mwoyo wako here? Muudze Jesu ega. Une zvitema zvavigwa here? Muudze Jesu ega. Vana Mwari, nzwai, ndiJesu ega ane rudo. Jesu ane tsitsi. Mhanyira kuna Jesu, umuudze kuti demo rawira pasi. Uine stress, uchichema, rega misodzi iswe kuna Jesu, because tears are a language that God understands. Ndakutaura nemi mune stress. Nezuro makutovhara zuva ranezuro makarara muine stress. Magetsi haana kubhadharwa, mvura ida kutovharwa, asi mboudza Jesu ka. Men may not have solutions, but Jesus will always have a solution. Usati warara nezuro akatokutekisira meseji musikana wako akati it's off. Watorara uchirota zvidhoma, uchivhumuka. You slept on a bad note. Tell it to Jesus alone. Ah, Eriya, onai demo rawira, demo rawira. Tears, express your tears to God. Musoro nyaya unoti wamboona here kamuti? Chapter iri kutofamba. Dai ziso rako ravhurika, wamboonawo kamuti. Ndo pane nyaya pakamuti. Ah, demo rawira, muprofita waMwari, demo rawira, ndoita sei? Zvikanzi, ha, ndiratidze parawira. Show me, show me where it fell. Ndiratidze pawira demo. Ndo mubvunzo waMwari mangwanani ano. Ndiudze pawira demo. Ndoziva kuti uri kunetseka, une stress, zviri kuramba kubatana, zvinhu hazvisi kufamba mushe, matambudziko akawanda kudarika zvinofadza. Upenyu hwese ruti, Mwari tenzi, kozowa rini? I've never known joy, andamboziva chinonzi mufaro. Matambudziko anoita seanokokana. Zvikanzi, ndiratidze parawira. I may be preaching about the axe, I may be preaching about Elisha and the sons of the prophet, but I'm preaching about you. Wona kutenda kwako kwadzikira mumashure. Waitombofarirawo zvechechi, waakufarira zvenyika. Waakuvhunduka nzimbo dzenyika kudarika kuvhunduka kwawaita kuzevezera kwaMweya Mutsvene. Waakufarira mafashoni kudarika kupfeka zviri decent. Ai, haisi nguva here kumboudza Jesu? Jesu anobva ati, ndipangidze parakawira. Show your father where it hurts. Mari hamuna, mukutorwara, mukudzimbikana. I may not have a solution, your best friend may not have a solution, your husband may not have a solution, but Jesus will always have a solution. Jesu ndiye ane mhinduro kumatambudziko ese. Inzwa, Susan, Rudo, Tatenda naMark, show your father where it hurts and let your father fix it. Mupangidze pane dambudziko. Show me. Ndo zvinotaura Elisha, enda neni padonhera demo rako. Wakarasa rutendo, wamuhedheni wekupedzisira. Mwari ari kuti, show me where it hurts. Ndiendese, ndiendese pawakawira. Rangarira pawakawa and I'll lift you up from there. Viola, Shumirai, Shepard naEvans, show your father where it hurts and let your father fix it. Vana Mwari, nzwai, if we carry our burdens to God, we'll be amazed, we'll be amazed at how he sets men free. at how he sets men free. He specializes in things you cannot do. He understands your problem more than you can ever understand your problem in 1,000 years. He has a billion of solutions where you know not even zero. Show your father where it hurts and let your father fix it. Vhesi ya6, munhu waMwari akati, "Yawirepiko?" Akamuratidza payakanga yawira. Erisha akatema rutanda. Ah, kabuda kadanda kaya. Chapter yese iri kufamba zvichikwira nekudzika, but pasolution, matambudziko achiungana, piling up one after the other. Episode yakazara matambudziko. Kubva pekutanga idambudziko pavhesi ya1, vachiti, "Patigere pakamanikana, tina kutsvagawo musha wakatambarara." Vhesi ya2, matambudziko, vari busy kutema, vari busy kutema, matambudziko nematambudziko, ziya richibuda, vachishingaira. Vhesi ya3 na4, matambudziko, demo rawira mukati memvura. Ah, look at the story. Matambudziko ari kuteerana. Uyo akuchema, "Demo rangu rawira, ndoita sei?" Idambudziko iro. Dambudziko rotevera rari rekukumbira. As you focus on your problem more, you see more of how big your problem is. But chimboonawo karutanda. Chapter 6 ati yapera, wamboona here kamuti? Zvikanzi Erisha pavhesi ya6 akatora kadanda, akatora kamuti. Wana Mwari, nzwai, maproblems anotanga kupera tikaona katanda pachapter 6 yeupenyu hwedu. Ngenyi tiri kunetseka? We have more worries and stresses, less solutions, less peace, because hationi katanda pachapter 6 yeupenyu hwedu. Anotora katanda. Panopinda katanda panoshanduka the trajectory of the chapter. Matambudziko anochinja, obva ava kusunuka nerufaro nekuti papinda katanda. Wamboona here katanda? Wamboona here kamuti muupenyu hwako? Before the day ends, chimbotsvaga kamuti pachapter 6 yeupenyu hwako pauri kurarama uchiona kamuti. Try to find the stick, because kamuti ndo kane nyaya. Inzwai munzwe zvakaitika. Vhesi ya6, Erisha akatema rutanda, akarukandirako, akapapamadza demo, akati, "Chitora hako." Iye akatambanudza ruoko rwake, akaritora. Paiswa kadanda mumvura, paiswa kadanda mumvura, demo rakaita minana. Vanhu vakashamisika kuona demo rinorema. Mutemo wesainzi unoti demo rikaiswa mumvura rinonyura, nekuti demo rakagadzirwa nesimbi. Asi paiswa karutanda, mitemo yesainzi yakashanduka, demo rikatanga kupapamara kuuya pamusoro pemvura. Inzwai vana vaMwari, kana tikaona karutanda, mitemo yesainzi inoshaya basa. Varipo vamwe vakanditeerera nhasi vakatoudzwa kuti iwe haurore, iwe haurorwe. Varipo vamwe vakanditeerera nhasi vakaudzwa nana chiremba kuti iwe hauchapore, wamirira kutofa. Varipo vamwe vakanditeerera nhasi vakatoweka vanati mari haifi yakakwana, mwedzi uno renti hapana, taakutodzingwa. We serve a God, we serve a God who can oppose even the laws of science. Kuva muziye here imi? Mafungufungu akuvhuvhuta, mhepo huru yaakuuya, Jesu akamira akati, "Peace, be still." Mhepo ikashanduka. Hamuna kuverenga here imi? Asvika mumvura, Jesu anotsika pamusoro pemvura. We serve a God whose power is more mightier than the laws of science. We serve a God whose love for us knows no limits. Zvikanzi katanda kaiswa, demo resimbi rakaflota pamusoro. It violated the laws of science nekuda kwekatanda. Ona katanda mhani pachapter 6. Ona katandako kanosimudza demo rinorema kuti riende pamusoro pemvura. I may be talking about the stick, but I'm talking about the cross of Calvary. Ona pamuti pakafira Jesu. Jesu achirerwa pamuti, aifira iwe neni. The power of the cross transcends and surpasses all human challenges. Even your sin cannot stand the power of the cross. Aiwa naMwari, even your poverty cannot stand the power of Jesus. Bhaibheri rinoti demo rinorema rakareruka. The power of the stick. Wamboona here kamuti pachapter 6? Ini ndakaona kamuti apa, ndaona kamuti, wana waMwari. Pachapter 6 pane kamuti kanoita kuti zvinorema zvireruke. Demo Demo resimbi rinorema rinoreruka nekuda kwekamuti. It's because of the cross that your burdens become light, because burdens are lifted at Calvary. Handizivi zvinokunetsa, handizivi dambudziko rako, but take it to Jesus, take it to Calvary, nekuti because of the cross your burdens will be lifted. Pataakutopedza mharidzo yedu, taakuenda kumabasa edu akasiyana-siyana, chimbovhura maziso utsvagewo kamuti pachapter 6 yeupenyu hwako zuva ranhasi. Chimbotsvaga the cross and the face of Jesus. When you find Jesus, when you're at the foot of the cross, the ground is level. When you're at the foot of the cross, your sins are forgiven. Imamutendere. At the foot of the cross, all the burdens become light. Demo rako chii? Chii chiri kurema? Ari kurema demo rako iri ratonyura. Tsvaga the cross of Jesus Christ. The burdens will become light. Dai Mwari akukomborerai, muswere munyasha, muve nezuva rakanaka. Amen. Ndiri kufunga nekunaka kwenyika iyo ndichasvika pawira netsitsi ndichamira namuponesi ndichawa nenyeredzi here ndichawa nenyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi here musimba raTenzi ndoda kunamata ndiwe semuwani wemweya nyeredzi yekupenya ingawe yangu pamusi unotyisa kwazvo ndichawa nenyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi here ndichafara kuona uso waJesu ndomupa rukudzo narini zvichandifadza mumusha wendarama kuti ndikawana nyeredzi Chiremba. Ndichawana nyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa tove kumusha ndichawa nenyeredzi here ndichafara kuona uso waJesu ndomupa rukudzo narini zvichandifadza mumusha wendarama kuti ndikawana nyeredzi Chiremba. Ndichawana nyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi here ndichawa nenyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa.